Pano parikusakurwa basa ripano rakadini rakanaka ati munobva mototamba manje wakomana ng'ombe inobaya haimiri mugiraundi. Rugare ngaruva nesu ravai vhesi yamatanga mashoko kuna vaefeso 5 number 1 5 number 1 naizvozvo ivai vateveri vamwari hanzi ivai vateveri vamwari. Rugare ngaruva nesu hanzi ivai vateveri vani vamwari. Regai ndidaiwo David kune vafele wakabata uyu handitere wakafurwa zvakaza kuti munhu wese wakazvidini wakazviziva handitere munhu wakanga amufura unoti musabata munhu iye anachi hana mhosva musamusunga munhu iye regai afambe zvakadini zvakasununguka ungazviita herewo. Verenga 16 number 17 dzaRoma. Rugare rugare mashoko atarwa naDhavhidhi ndio rudo kureva kuti kana iwe uchinge une rudo hakutsivi chinhu chakapani chakadini. Rugare ruve nesu kana uchifamba murudo hauvenga meko hauitiri munhu zvakadini zvakaipa. Rugare rabai mashoko kuna Roma 16 number 17 inoti zvino ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu. Ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu kuti mucherekedze avo vanodini vanopesanisa. Rugare ngaruve nesu ndavapa masoko omurume uyu varipo pakati pedu vanodini vanopesanisa. Rugare kupesanisa kuti kongoti iwe handi takadai vanoti wavo chinda pakadai moti tapesana aiwa unauya neshoko rokuti unoda kuti tinatse kuita bhondi pazvinhu techidini tichiita. Rugare ngaruve nesu kazhinji ndine shoko ravakuru rendinoshandisa shume yavakuru inoti usamwira mvura chari yaumwe munhu ukangomwira mvura chari yaumwe munhu unopesana neni. Rugare rugare vakuchicha vanogona kuti mhorosa nokuda kwamutanga nokuda kuti vamwira mvura chari yani chari yawamutanga ivo vasina kana mhosva nani. Rugare rugare asi pondo yatoti rugare ngaruva nesu nokuti chi amen isi chikuri tingamhorosani. Rugare ngaruve nesu rugare ngaruve nesu vamarerera nditoparidza kudai vanenge vachitaura kudai vachitotaura seveseve asi kuti zvendotaura pano zvinodini zvinoshata izvo zvidini zvinirwaridza munhu upenyu husikadini. Rugare tataura vamarerera nekuti ndibambo wangu. Rugare rugare 28 vhesi ndi 28 mabasa. Rugare ngaruva nesu rugare ngaruva nesu kana taungana kudai tiri vana vomunhu mumwe hapana mumengo unozvara maonde hapana mumengo unozvara makwakwa. Rugare ngaruva nesu tinoita kuti tipesane uku kuti wemoyo yani yedu nemakaiti tipesana satani unopinda pakati pani pedu ngatingorangarire kuti paka rwadari kumusoro kudenga wondovira vanhu pasi ndiyani hanzi ngiro dzimwe dzinotarira pasi jesu unoti ndingadini ndingaenda pakangoti ndingaenda dzinosumudza musoro tikanzi ngachitodi nakwe haangaindi ane muviri wetinawo kuno kumusoro kupi kudenga ngaaindi andopinda mukati memhandara Mariya obva ozvarwa agotendwa nokuti anenge azvarwa semazvarwa ndi vanhu vari pasi. Rugare saka nhasi tinotenda kuti mambo Dhavhidhi vakatidzira evhangeri kuti munhu wakabarwa nemabarwa atakadini atakaita. Rugare 18 Deuteronomio ndichakumutsira muprofita urudzi rwani unotaura nendimi yani hako Dhavhidhi. Rugare rugare tingapedza nguva kana iya Dhavhidhi haini mungatondichema asi kana tichingofema chete ndinongomuka ndichikotaura ineni raDhavhidhi. Rugare kana vamwe vangarifira singakona kurifira sei. Rugare ngaruva nesu rabai mashoko kuna mabasa avapostora 20 number 28 zvichenjererei imi. Rugare vana mai zvichenjererei imi handei neboka rose ramakaitwa vatariri varo nomweya mutsvene kuti mufudze kereke yaMwari. Kereke yaMwari haingovudzwi manzwe kereke yaMwari haingodini inoda njere dzinobva kumusoro kuna Mwari. Regai ndimbodaiwo Soromoni wakakumbira zvimwe zvose handiti here wakanzi kumbira zvaunoda zvakanzi ndinongokumbira njere dzokuti ndingatungamire chi ivhangeri ya Rugare akapore zvanga sina kudini wakaregera kuti ndoda mari wakaziva kuti chinoita kuti munhu agonzi akangwara injere saka pauri papa uri dununu kumbira njere. Rugare kana usingazivi undati uri dununu kumbira njere kuna Mwari vanokudini. Kana Mwari akakupa njere hauvengi kana Mwari akakupa njere haugodorera nomwe munhu. Rugare hanzi Jesu unoti chose chaunacho iwe ndichangu nechangu ndichani ndichako saka nhasi zvinobhebhikwa kupesana pakati pedu kudai tinopesana nei.
Ndozokorora number 28. Zvichenjererei imi neboka rose ramakaitwa vatariri varo namweya mutsvene kuti mufudze kereke yaMwari rugare yakatemba neropa futi handei ini ndinoziva kuti kana ndaenda rugare ndimambo mutotaurawo kuti ni kana ndaenda mapera chadini anoparadza chi hatimaregi isa hatimaregi handei ini ndinoziva kuti kana ndaenda mapera anoparadza achapinda pakati penyu achatopinda asingaregi boka rugare ini ndakati zvokwadi mudzidzisi vanyamwa iri basa iri romunotipa iri rinotikonesa zvimwe techida kuita nokuti vhangeri yedu iyi inenge ikoda kuti Goriati awisirwe pasi rugare kana Goriati asina kuwisirwa pasi chikoro chedu hachimiri zvakadini rugare zvokwadi tingangoramba tutakwese uku asi Goriati kana asina kuwisirwa pasi chikoro chedu hachidini rugare ngaruvanesu tarira umboona tipotaura nyaya Goriati hatiti tipotaura nyani madzikoma anga ariko ndunda chaziva dzakasimba dzine nhundwa kudai handiti mabhanana akazara papi pahuru apo asi Goriati wakamira vakakona kana shoko rimwe rokuti tinongandamira nani naye Dhavhidhi chatotevera kumakura kudai tinonzwa zita rekuti Israeri chidini zita rekuti Israeri kureva kuti Zioni rugare Zioni yashorwa vanhu vakadini vakatarira kudai Dhavhidhi akati no ini ndingatomira nomurume zvikanza iwe unonzwa vanhu vakataura naGoriati hanzi uyu ichava nyama yamakora hanzi unonzwati kurwadziwa pakati pomwoyo akati nini ndoda kundorwa nemurume zvikanzi namambo inzwa kuti inzwa zvinotaura namambo mambo kuretwa muromo zvikanzi unenge warwa nemunhu akamuuraya ndinopa mukunda wangu rugare tarira kupuwa umambo pachena kupuwa umambo pachena unokurumunwa hembe dzokushe kudai unopfekedza chi Dhavhidhi unoita nhembo kudai zvikanzi handina kuzvijaira oi ndipei zvangu ndanini unotora mabwe akwe hurungudo shanu handiti here negavi rakwe hanzi rume raita zvokudai nhembo kudai richiwa zvaro richitora Zioni handiti hanzi chikomana chinozesa gavi racho kudai kwedu kumicha kumasviko tinoti ngwito handiti here chinozesa kudai chinotika chindorwa pahumapo rinoti ngondogondo unozwa unotora bakatwa unogura chi musoro zvikanzi musoro wenyu rugare saka zvimwe zvinoda Dhavhidhi kuti tiitesa naDhavhidhi anoti kachikodini Goriati adone pasi rugare bambo kana Goriati asina kudona zeredera rinaki rugare ini varumemi kana pane vakatsunga vaseniseni kudai kana tikamuzwa kuti Goriati ndeuyu handei ndorova ainde pasi rugare isiko nomanja ticharovi nemavoko awa haticharovi nechi tinorova nepaipe rugare ngarovenesu ndoni marovera tinodini tinonamata kuna Jehovha bvisai munhu wakadai pakati pani pedu kuti ivhangeri ikaenda mberi amen.